Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, that in your prayer group. Pane zvakuda kucheukirwa ndo musoro weshoko watinao shondorino vana baba nana amai wandiri kuti amai vakagara sisi vakagara baba mukomanja dzisimuka tiri kuda kupinda muprayer. Pane zvataura kuupenyu hwedu kwemakore, pane zvatiteverera muupenyu hwedu kwemazuva, pane zvatinyaudza kwenguva yakareba tichiramba takanyarara. Abatisa Pauro pane zuva rakaita sanhasi ratiri kuti pane zvinofanira kucheukirwa. Ndichaverenga kubva kubhuku yaActs chapter number 16 paverse number 16. Pandiri kutoverenga apa, sumuka mwana wamai, ndiri kuda kuti upinde muprayer. Pandiri kutoverenga apa, sumukai baba, tiri kuda kupinda muprayer. Sumuka hanzvadzi, vatete sumukai. Pane zvatiri kuda kucheukira sejinza, pane zvatiri kuda kucheukira munyika yeZimbabwe, pane zvatiri kuda kucheukira mumhuri yekwedu. Bhaibheri soko raMwari rinota zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera takasangana nomwanasikana waive nemweya wekuuka, waiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuuka kwake. May God punish the devil. Pane zvatiri kuda kupedza mazuva ranhasi. Bhaibheri rinoti iye wakatevera Pauro nesu akadanidzira achiti vanhu ava varanda vaMwari vekumusorosoro vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro wakafa neshungu akatendeuka. Pauro wakafa neshungu wakacheuka. Pauro wakafa mayeba shateka boha riperana maya anoti zvizvandidzwisa shungu riperana maya anoti zvizvaditisa hasha ripere majaya nemhandara. Pauro wakafa neshungu akatendeuka akati kumweya ndinokurayira nezita raJesu kuti ubude pari. Ipapo mweya wakabuda. Ipapo vana baba nana maya yatinayo sondorino pagoma, vana baba nana maya yatinayo sondorino pa Facebook, EU Zimbabwe, South Africa, Botswana yatinayo sondorino aina kumira mushe. Ndakataura kune vandaive navo kuona iti yekumusha ndikati pane zvataura muupenyu hwedu kwemakore zvatakuda kucheukira. Hapane mweya yataura ikati hatirorwe, yataura kwemakore kubva mbuya vari mhandara, kubva tete vari mhandara, kubva sisi vari mhandara, ichiri kungotaura nepako paumhandara. Mweya iyoyo ichiri kungotaura tiri kuda kuicheukira. Sondorino vana baba nanama, pane mweya yehosha yataura kwemakore, pane mweya yeurombe yataura kwemakore. Rimosha tamaha uretera reboshita aribosheke mautera ariboshata mureta. Nikuda mai vanotanga kufamba nepa, nikuda mai vanotanga kufamba mukiche vachiti pane mweya yataura kwenguva yakareba. Asi nhasi zona dzadheya nikuda jaya rinofamba ane hadhi yese roti kune mweya yataura kuti ndirirombe, asi yataura kwemazuva ndichiramba ndakanyarara. Kune mweya yatandirore asi yataura kwemazuva ndichiramba ndakanyarara. Kune mweya yakati handiite zvinobatika asi yataura kwemakore ndichiramba ndakanyarara. Pandaverenga pana baba nana mai abhuku yangu inota vana Pauro vachienda kunonyengetera asemazuva ose vanosangana nemwanasikana waive nemweya wekuuka, vanosangana nemwanasikana wangu akagarwa nemweya yetsvina, vanosangana nemwana wesikana anga akaiswa mamhepo nevapenyu. Bhaibheri rinota waishandisa mweya wekuuka ndokutanga kuprofita kwavanhu achidedzera mudunhu rese. Akati uyu mwanakomana ava varanda vaMwari wekumusorosoro vakauya kuzokurakidzai nzira adzeroponeso. Bhaibheri rinoti wakadedzera a day after day, mazuva achipingana, a day after day, amazuva achipinda. Vana Pauro vakanyarara achidedzera. Handizivi kana aripo anoti profetesa mweya yekuuka yadedzera zvakwana mudzinza rekwedu, mweya yekuuka yadedzera zvakwana
hakuna umwe wandainga ndiri kuda dzaya rine hasha, hakuna umwe wandainga ndiri kuda mhandara ine hasha, hakuna umwe wandainga vana baba nanama ndiri kuda vanoti izvi zvanyanya izvi vana baba nanama. Eyo notona eyo chireza bulawayo uri kwera apeiti bridge acape town Namibia aripera anota ulusaka uma mugaberona izvi zvanyanya eyo UK America China aripera anota mweye wanyanya aribosata ariprosetaba andeka brosata ariprosotoba andererabosata aribasatariata andikatererabosita aprosetaba ameno zandiri kunzwa vana baba nanama mangwana zvida kumira musha ameno zandiri kunzwa aribosate ariprosetaba zvinonzwa kadaidzira kwemazuva namazuva zvinonzwa kadaidzira kwenguva nenguva asi po unonzwa hasha oritseukira po unonzwa hasha oritendeukira po unonzwa hasha ndiri kuda madzimai achatendeukira mweya yapedza dzinzareso ndiri kuda vana baba nanama vachatendeukira mweya wapedza vana vavo ndiri kuda majaya nemhanda achatendeukira mweya wapedza kuvaita marombe paibheri rinota Pauro unocheuka handiziye kana ndina ari kuti profetesa yanhasi ndinocheuka handiziye kana ndina anoti munhu wamwari yesvondo rino ndinocheuka avasvika eproshatabaya ariprosotoba areprosetabaute brosata ariprosetaba paibheri rangu rinota Pauro unocheuka paibheri rangu rinota Pauro unotendeuka ndokutarisana nemweya ndokutarisana neota ndokutarisana nedhimona yamangwana ana baba nanama hakuna dhimoni rinosara yesvondo rinobana baba nanama hakuna chinosara mubhedro hakuna chinosara mupamako hakuna chinosara muhosha hakuna chinosara mudura ndeyekutendeukira zvakaitwa newakaipa ndeyekutendeukira mweya yekuuka mweya yepasi pemvura mweya yekumakuva mweya yewakaipa ndeyekutsaukira paibheri nota Pauro ndokuunongedzera akati ndinokurayira nezita raJesu abuda maari uende andinokurayira ndiri kuda amai ezvino vanopinda mubhedro voti iwe mweya wepasi pemvura mweya wemaspiritual husband andinokurayira abuda uende ndiri kuda ana amai vanopinda mukicheni vorayira makonzo anodya upfu vorayira makonzo anodya sota vorayira makonzo anomwa mahewa. The devil is a liar. Ndikuda mai vanotendeuka voti ndinokurayira abuda mukicheni mangu andinokurayira abuda mubedroom mangu paupenyu hwevana vangu andinokurayira udanamaya vanotendeuka votarisa dhimoni vanoteuka votarisa mweya yetsvina vanocheuka votarisa maouta emadzinza vanocheuka riboshatamaha paibheri rinoti kuna Leviticus 19 rinoti consider not those who have familiar spirit. I don't know if I'm talking to someone. Maranoti, do not entertain them. Maranoti, do not pay attention to them. Ayatina yoshondorino. We consider not. My bedroom is a no-fly zone for any demon. My house is a no-fly area for no witches. My kitchen is a no-fly zone for any wizard. And my vanenaro ariboshatama utera apane zvakuda kuchaukirwa eyu
mwana wedaughters of virtue pane zvakuda kucheukirwa. Dhimoni rekusarorwa rakuda kucheukirwa. Dhimoni rekushaya mari rakuda kucheukirwa. Dhimoni rehosha rataura mudzinza kubva pageneration yekutanga kusvika pa4th generation rakuda kucheukirwa. Ariboshata pane zvakuda kucheukirwa. Pane zvakuda kucheukirwa. Pane zvakuda kucheukirwa. Pane zvakuda kucheukirwa. Uroyi hwemumusha hwanetsa wakuda kucheukirwa nababa naanamai. Satanism yemuzimbabwe yanetsa yakuda kucheukirwa nababa naanamai. Ndikuda mukadzi arikuda kupinda muprayer. Ndikuda mudhiniwa arikuda kupinda muprayer. Ndikuda dzaya arikuda kupinda muprayer. Pane zvinoda kucheukirwa. Yesvondo rino ndenharo ariboshatariatera. Yesvondo rino ndeyekubrokesa vanoita mabizinesi nekuromba. Yesvondo rino ndeyekubrokesa vanorima nenyoka dzedivisa. Yesvondo rino ndeyekubrokesa vanoita maorganization nemafamiliar spirits. Yesvondo rino ndeyekubrokesa. The devil is a liar. Pane zviri kuda kucheukirwa. Pane zviri kuda kurayirwa. Pane zviri kuda kukomandwa. Azataura kwemakore azuva nezuva aitaura mugotsi mapauro. Azuva nezuva anotaura muspeya yevana vako. Azuva nezuva anotaura mukitcheni mako. Azuva nezuva anotaura muhomwe yemurume wako. Zvakuda kucheukirwa. Aribrozotoba ande projecta baute bro. Ariprojecta mauteta. Ariboshakataria. Aribrajeteba. Pane vanofanira kubroka. Pane vanofanira kubroka. Pane vanofanira kubroka. Tadzinga mamhepo avo pavana. Pane vanofanira kubroka. Tadzinga zvidhoma zvavo mudzimba zvedu. Pane vanofanira kubroka. Tadzinga nekurayira mweya yavo pamhuri dzedu. Aribosha tererebosha.